Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Uncle Saint is my name. Chihanzvadzi chamai venyu chigotomba mana mama. So tera ndango kupaita updates twezvanga zvichiitika. Inzwai yatiri kurarama inonzi social media age and this 21st century. So you don't need to be left behind. And when it comes to social media, what will be happening online anditi ndokunonzi kushanda online kwacho ndo zvinonge zvichiitika online simply means social media anditi social media part of online anditi so inzwai ndisati ndakuudzai zvizere kana uri kutoona kekutanga YouTube, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Rakanzi Saint TV. TikTok tavapo zvakare tichinzi isu Uncle Saint. Anditi so inzwa paitika zvakawanda pavhiki rino iri kusanganisira kwaDJ Ola. Ndofunga makazvionera mega DJ Ola achitaura kana papodcast yake paakanga achitaura nemusikana uya ari kunzi iye akanga achishanda kumba kwaApostle TF Chiwenga before mai vashaika, that is the wife kuna mudzimai wa talent Farai Chiwenga nditi before ashaika musikana uyu akanga achitaura zvakasiyana-siyana, achitaura iye kuti zvona akanga achirara naApostle talent Chiwenga mene kuti zvakanga zvichifambika sei, but according to here zvakanga zvichitoitika mumba maApostle anditi akabvunzwa naDJ Ola kuti zvakaitika kangani, akati countless times. So indauya panapa anditi kuti tizombodiscassa, but discussion yedu tichaitira comment section. What do you think zvakanga zvichitaurwa nemusikana uyu ichokwadi here kana kuti kunyepa, uye chinhu chakaitwa ichi chakanaka here kana kuti chakaipa, anditi ipodcast yakanaka here kana kuti yakaipa. Also kuna iye Apostle TF Chiwenga, sekuziva kwenyu kuti hapana munhu ari right pamberi pake anditi hakuna pastor, hakuna preacher, hakuna politician, hakuna anyone ari right pamberi pake, be it isusu inini ndatomira panapa ndiritori wrong pamberi pake anditi. What do you think about him anditi iye nekujaja kwaanoita vamwe nekupa nasty comments about others kutuka vanototuka kuti ningi gava baba guti gava, may his soul continue resting in peace. Pachinhu chaindirwadza, chinhu chaindibata kuti munhu mukuru akadaro anotukwa naChiwenga, aituka vanhu vakasiyana-siyana, even mapoliticians doesn't select, haana ganda kumeso, anongotuka munhu wese. This time ndiye akutaurwa nezvake kwaDJ Ola. Vane zvavanyora zvakawanda zvangoreba zvazvo ichinzi chiiko pepa achitrai kuzvidefenda, momuziva kuti mukomana wachona pakuzvidefenda is good. What do you think about the whole saga and the whole story, the whole podcast yakaitwa kwaDJ Ola? Also Prophet Passion Java indomuti Panganai Java azosungisa maloti nechikonzero checyberbullying, but zvazonzi azoenda kunoita withdraw macharges, but koti ikataiwa hatisi kuzoita izvozvo tichapfuurira mberi nekutonga nyaya nekuti yanga yatori chimaoko avo. Nechikonzero chiri kunzi icho vamwe vari kuti nekuti Prophet Passion Java vasati vasvitsa withdrawal papers, mapepa anoratidza kuti he is withdrawing macharges against Malot Rose. What do you think about nyaya yecyberbullying? Vanhu vari kuibhulana online, vanhu vanotaura zvavanoda pamusoro pevamwe zvichingodaro. What do you think about vamwe vano pacyberbullying apa? Pane vamwe vanenge vachiita majokes anditi vachiita majokes. So ndokupa example Captain Britain Great Man vanga vachimbochinjana mashoko vachidii, but zvimwe zvachona zvinenge zvichitaurwa ipapo zvinenge zvine kachokwadi mukati, nekuti kana tiri kuita majokes nekuremara tichiita majokes nemunhu anenge great man anditi tinenge tichitotaura zvinhu zvechokwadi nekuti anorarama nehurema
haisi imwe yecyberbullying here. Munotiwo kudii nemutemo wecyberbullying? Uri kunatsoshanda zvakanaka here kana kuti hausi kunatsoita basa chaiyo chaiyo raunofanira uchiita? Nekuti tiri kuona vanhu vamwe vanopindirana comment section votonotukana zvimwe zvekutoti unotoshaya kutoti zvabva kupi, zvichidaro. Also tiri kuona dziva sekuru vangu anditi sekuziva kwenyu mazuva akapera vakanga vari kuuk uko kwavakaonekwa vana Olinda pamagungano apa handiti zvichireva kuti zvoni dziva, that is Standard Days, is back again with his ex lover anova iye Olinda Chapel. Zviri kuratidza kuti rudo rwavo ruri kutsviriridza. Dziva vari kuratidza zvakare kunyange pakunyora vari kutonyora zvichiratidza kuti vaviri ava vanenge vavese zvakare. What do you think about kudzokerana kwaOlinda naStandard Days? Dziva handiti zvichingodaro mastreets muri kuitika zvinhu zvakawanda. Ndedzipi dzimwe dzenyaya zvakare dziri kutrenda online dzaungadawo kuti tinge tiri tinoziva? Comment section ngaishande basa rayo handiti tinge tiri tinocomment about anything that is trending online. Ndo zvandangondiuyewo zotaura nekuzivisa mamwe dzimwe dzenyaya dziri kutrenda, mamwe matopics ari kutrenda paonline apa handiti. So ngatinyorewo comment section kuti what do you think about matrending stories from Uncle Saint, the only Zim Uncle. Ndina hanzvadzi yamai venyu chigotwe mubama namama. For now, it's much love and God bless.